Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musha my latest musha zvinopisa zvega. Guys, rega nditangene kutenda avo vari kusubscribe, vari kulike nekushare my videos edu each and every day. Our channel is growing. Ndisikade kupedza nguva. Let's get into today's story. Ndisingakanganwe vandai advertisera zvekuti vanopa chikafu kuma construction companies, parties vari kupa kutenda. Guys, kana une business rako futi raukuda kuti riitwe mudziginyira wekuita sei wekuti advertiswe panapa, number ndichaisa description of this video. Mungogara maita sei matibata mowana nawo nemacustomers enyu. So tisikanyanyopedza nguva, let's get into today's story, the latest one of today. Mudhara abatwe magaro so usaona mwana pakakaisa ruoko iyo saka unoti yo azha yecha oyo mwana angabata mudhara wake muchiuno kudai so mudhara wake ari kupaipa mwana.